Apa ndazvichakamira. Nyaya iripo ndekuti adzimai vangu ava. Taurisa. Vadzimai vangu ava vainamata kuseri kwavo ndiri mudunhu rekusentinary. Saka ndabva mudunhu rekusentinary ndobva ndaenda kumazuva ndokumusha kwangu. Mudzimai wangu obva atanga kubatikana. Taura pano nyaya yako chaipo. Saka nyaya yangu ndadzimai vangu ava akambonditi aida kundirepa murume ari apa ndiwo matauriro aindiita mudzimai asi ini handinamati. Okay. Taura kai. Pamusoro ichangamire. Murume uyu ndinofunga ndakararama naye makore akawanda tichirarama kusentinary tichinamata muchechi make. Chekutanga ndichisvika mumasowe ndakazivisa zita rangu takanamata. Asi ndabuda kunze ndikabuda kunze uri mumwe musi so akabvawo ikoko kwandaibvawo bva ati mambuya ndoda kukuonai. Ndati ah sinokuti pane nyaya dzemunin'ina wangu dzakanetsa anoita chihure nemunin'ina wangu. Saka munin'ina wangu akasvika pakurohwa nehanzvadzi yangu zvoda kusiya musha asi zvakazobuda pachena kuti zvakada kutomboita zvekuripiwa ripiwa bvazvishaisa basa nekuti murume uyo ane zvaanazvo. Saka inini tiri kunze kwekwe ini pfungwa dzangu dzakamhanya mhanya ndobva ndabvunza kuti imi mama kanjera chii asi pane nyaya yemunin'ina wangu here yamunoda kundibvunza zvikachinzi aiwa ndoda nezvenyu. Ndabva ikoko ndobva ndasvika kuudza Genimo vanova mudare ndobva ndaudza kuti atinashe vanova mudare pane mukadzi nemurume wandikaudza mumasowo bva zvaturiwa kwavaridza ndofunga havana kuzvisiya ndaenda pachechi ndofunga tine time yekuti takuenda paq ainditi sara panapa paq panapa ndoda kuzokuona pekupedzisira ndiri pachechi ndiri kuimba so anonditsonya sekugara kwamukaita koko mungonditsonya ndopedzisira ndisanamati ndakapedzisira ndatiza ishe ndichangamire ndakabuda ikoko ndobva ndaenda kunguo tsvuku ndofunga mumwe musi ndakaenda kunotenga mabhukusi emwana wangu wechikoro ivava vanga variko handina kuziva kuti varipo vadaro vakatuma mumwe munhu anga arimo mumota imomo ndobva zvanzi enda undiudzira vambuya vauye pano inini ndobva ndati ah, ndiani andiziva ndokumusha munhu yaada tokuziva izvo zvangu uyai kunoko ndobva ndaenda kusvika ndikuona ndiwe ndabva ndacha ndakati ah ingowani mupostori wedu watonamata naye kumasowe ndobva vasimudza chi uroko zvikachinzi fanda nekoko unodei ndobva ndati hapana chandinoda zvikachinzi mira panapa izvezvi ndikudzoka ndobva ndati ha izvi zvazvi ndomuziva munhu ndiye uye uye wakambotaura kumasowe ndakuziva maproblems angu kubva kumasowe vachindidindini ufunga zvimwe ndo zvandataura ndakati munhu amirirwe ndakatenga mabhukusi angu nenguva diki nokuti kugara pane dambudziko rangu ishe ndepekuti inini ndakabatikana ndiri concession Pakauya sisi zvikachinzi munin'ina handei kwamakanjera ndikusvika kwamakanjera pane zvaiitika munyama dzangu zvokududza kuti ndasiyana handisisiri inini chai chai pane zvaiitika ishe ndasvika ku zvii zvaiitika kuna mambo amunzvenga zvaiitika ndezvekuita kunge ndiri kurohwa nezvimwe zvinhu nge ndiri kutaura ndotonzwa zvinhu zvichitaura ye ndini makanjera ndoda kukurapa muurombe rombe hwangu ndoda kuti ufe uchitambura nekuti unondisemesa ndobva ndati orit taenda ndofunga takaenda ndana simbisai takaenda kuti tonoshandirwa kwake uyu ndobva tasvika zvikachinzi iwe handikude feya feya iwewe handikude ndikuda kuti ufire muuromberombe hwangu uromberombe hwangu uchaburikidza nokuuona kana uchinge wakurwara ndikuda kuti ufe iwewe nemhuri dzako dzese handikude nekuti munondisemesa ndobva ndabvunza kuti chii ishe havana kundipindura ndobva vatobuda pandiri nokuti ipapa tatakamirisana vandatoona kuti akutoignowewa ndobva ndabva ipapo imwe yacho nyaya ndobva vanditi tiri kumusowe kusangano regore vakatoshedza amai vangu nababa vangu vakati chengetedzai mwana uyu ndoda kumuuraya kumuuraya kwandikuita ndikokuti mi makatadza kumuchengetedza ndoda kukurobhesai ndo imwe nyaya yacho imwe t ndiyo yekuti akandida uyu achinditi koko nedrink zvikasvika musi wowo kuti ndakapinda musango anditeera manje panguva iyoyo achida kundibata ndobva ndatiza ndawanda musango iye ndobva adarikira ndofunga ndiwo mastatement angu matatu rokudiwa ndokunditi ndikusemesa asi nyaya yekuti akundirapa urombe rombe ndichienda kuiona ndiri kurwara usiku handirari changamire ndinobuda musodzi mwana uyu zvaanoitwa hanzi vana va tiripo 3 kubva first ndiye anonzi mwana ndimuurayi wechi2 ndimalvin pana martha pana regis vana ivavo vese hanzi handivade panyika nokuti vanorwara urwere hwandisingazivi vandisingade inini ava ndivo vasingaide inini nourwere hwangu ndozvanga ndichida kubvunzawo pamberi penyu ishe kuti inini nhasi makandibereka ndimi mukanditumidza zita rekuti rutendo. Inini ndinoziveiko kumberi kwandiri kuenda ishe kuti inini ndicharwara murwariro wekuti ndichaurayiwa nemurume uyu? Asi mimi pokutanga makanditenda muchinditi ndinonzi Rutendo. Nhasi mozondiramba here? Inini ndakuberekerai vana vanosvika 4, hapana anorwara ishe, zvandoziva inini. Asi urwere hwese hunoziviwa nemurume uyu. Asi inini changamire nemhuri yangu tinorwara zvokusvika murufu sekutaurirwa kwandikaitwa nemurume uyu feyari kuti ndikuda kuti ufe nemhuri yako yese nokuti unondisemesa, handikude. Zvichiburikidza kutanga chekutanga ndichikuti iwewe ndokuda, obva ipapo ti ndakukurapa murombero wangu kusvika wafa. Chakaniti hanzi iwewe hauna hunhu neni, zvinobudza kuti nini handina hunhu munyama dzangu unodiwa nemurume uyu. Asi iye akanditi ndokuda, chaida kushandisa pamutumbi wangu chiye akanditi handina hunhu. Inini nhasi mandibereka monditi handina hunhu, ndakura aged 40 years monditi handisi. Saka ndiri kushunguridzika every day, ndinotonzwa zvinoitika munyama dzangu, asi wokuzvitaurira hapana nekuti akanditi fira musokisi feyari. Ndo nyaya yangu changa. Wayana nehama yako? Hama yangu nhasi haina kuuya, asi last time ndakauya nasisi. Apa mabva ku? Tabva kumutonga gore. Unovimba kuti uyu muroyi? Yemeni ishe. Tikatsvaka vanobatsira kubatsira vanomona ari muroyi? Zvokusaziva kukuti tikatsvaga vanotitobatsira. Wakaenda here kwawakabvusana kuti uyu muroyi? Aiwa ka ishe, munhu akandiburira pachena kuda kuti nditsvage uyo nouyo hapanai, nokuti murume akandiudza feyari. Nyaya iri kuitika pachena, haina kwokuti hanzi ndinoudzwa naishe kana kuti ndinoudzwa nanheki kunotsvaga madhokta, kwete. Takapfuga maso kuti iwewe Rutendo handikude, zvandiri kukuisa pamutumbi wako ndezvokuti iwewe uchazviburikidza nokuzviona wega. Saka handina kuudzwa nemumwe munhu kana kuti nditsvage mumwe munhu, hapanai, iyeyu aripo. Ndonyaya yangu ini, handitsvage muprofita ishe changamire, handitsvage muprofita. Iye ndi akandiudza wega kuti iwe ndoda kukurapa muuromberombe hwangu, mese vana handikudei, mwana wandinoda ndimona Monalisa. Saka pese pandaienda kumba kwavo, ndakasvika mugedhi mavo ndichida kutsvaga kuti chii chandinoda kuti ndiwane, ndakabatiwa shamu naMorini yanga iri shamwari yangu, akanyiswa nditi muno matikude iwewe, hatimbokuda, uri benzi remurume wangu, mwana wake ari panapa, inini ndini apa, Morini ari uko akandigarira nechiwepu chewaya. Tabva ipapo ndopandikanyatsa kuona kuti murume uyu akanditi anondida first time ndakahwanda musango and ari affected uyu, ndakamutiza ari affected. Chero dai anga asiri affected handifanira kudanana nemurume uyu. Ari muchirongwa? Eh, ari muchirongwa. Wakachiziva sei? Ndozviziva naMorini wacho naamai vake vakanditi nini Morini uyu ane chirwere, saka zvaane chirwere haadi kana kushanda kana chii. Nhasi paakaroorwa nouyu purazi anodana nomunin'ina wangu, zvese ndozviziva kuti vanonwa mapiritsi. Chero pasina kunwa mapiritsi ina handimude inini. Iwe uri kuindwa nyaya, unoti kudii nani? Ndiri ndinorevhura nyaya inini. Alright. Uya nohama dzomukadzi wako musi wa hauna chokutaura, hapana. Pamusoro changamire, uyu mudzimai uyu ndakamubatsira, ndinauya nehama dzake achitorwara zvekurasika pfungwa. No, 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 ndiri mutongo. Ndinobvumidzwa. Handina kumbotaura. Inini handina kubva ndarapwa nemurume uyu ishe, handina kubva ndarwara. Ndaimba, ndandi muimbi, akandipa jira renyenyedzi yegreen yandaigara nayo, manzwa? Ndaimba ndiri muimbi wake kumasowe. Nhasi uno ndokundorwara here ishe? Kurwara kwangu kunozivana uyu pamweya wake iye. Ini handina kurwara ini ishe, handina kubva ndarwara. Ndinoramba kakurwara kana kakurapiwa nomurume uyu, handina kurapa, handina kurapa, handina kurapa, handina. Waindirapa ne ishe akanditi mazashi. Pamusoro changamire. Nyarara, ndiri mutongo, handisi kurapidza kutaura. Handiti vanhu vokuchechi kwako unoya ne3 kuchechi kwako, wasvinzwa? Ndati changamire, vakatombondipinza mu No, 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 teerera, teerera. Wauya kumutonga, ndati unoya nokuchechi kwako wangani? Vatatu. Iwe uya nohama dzako, ndiwe uya nohama dzako, that's all. Nyaya iri clean. Ukaverenga Bhaibheri pano parinotaura kuti edzai mweya yese pakereke, haisi yese mweya inobva kuna Mwari. Kuno mweya yevauki, kuno mweya yanabhaa, zvese zviripo panyika. Saka mweya kumutongi. Mazvii? Maya kumupurisita. Ndapedza. Endai munoya musi wacho. Mazvinzwa? 14. Mukuru zamba first case yandiri kuda. Wobva wataura proverb imwe yobva yati regai sawi nozviye zviite sei kurirani toona musi wokuita sei cheka muri vashoma tonga handimbonetsekana kutonga.